Yakanaka ndina mashoko akawanda. Ndatumwa kuzokununura ina baba. Zinotoiteiko nai baba. Zinotoiteiko nai baba. Ziwori nembi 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 nai baba. Jiwa kumbiri kune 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 baba. Ndapiwa basa na baba. Amen. Kusunungura nyika ino. Amen. Kanai mauya kuna baba. Mudzakere mapona. Amen. Kanai mauya munyika muno. Makwira chikomo chine naka. Amen. Kanai mauya munyika muno. Mauya muzambala lomwe ya. Amen. Kanai mauya munyika muno. Munosangana na tezi baikoro. Amen. Munosangana ne wakandituma. Amen. Ndiye atitendera panyika pano. Ndiye niona baba. Aita dambudziko. Dambudziko aita. Ndiye kukura sina mwana. Asikukura kwa aita sina mwana. Ndaona mdzimai achizitakura. Achitoenda kuzvipatara sevamwe. Mimba inokura kusvika umwedzi munomwe. Yakura kusvika umwedzi munomwe. Baromabore. Saka kana yakura kuenda pamwedzi munomwe chii chinoitika? Baba titikuyambutse. Ishe ati ndikusunungure. Shedzera kuimba muimbiri. Baba chitaura kuti inongobva. Ndanga ndichitsvaga chipatara. Ndanga ndichitsvaga ropa. Kana munhu abva pamuviri panoonekwa kuti abuda ropa abudisa mwana. Asi chandishamisa ndechekuti dumbu rinongomuka risisipo. Asi munhu atasvika pa 7 months. Ndakakutarisa izvo. Ndine zvandaverengerwa na baba. Ndaona uchikwegura uchizvitengesa kuti neukweguru hwangu. Saka ndichafa ndiri ani? Ndichafa ndiri chii?
Zino nama yako yandisiririsa. Ndaiona ndaiziva. Ndine mudzimai wandaona. Wandaona mudzimai uyu. Wamira nemucherechedzo semubereki. Kana ndichitaura ndingataura mai wako nyakubereka. Mudzimai wokuti izvo ari kuti mukadzi wako achaita mwana kana abvuma zvatinoda. Ndiwo mashoko andanzwa achitaura. Amai vachiti izvo kumuroora. Chiuya tifambe. Chiuya tifambe. Nyika dzeusiku. Ndanzwa amai vachitaura kumuroora. Pachena chena. Masikati machena. Vachiti izvo. Chiuya tifambe. Nenyika dzeusiku. Asi ndaona mudzimai wako. Newewe wacho. Uchiramba chirangano. Chiri kudiwa na amai wako. Zvino amai vako ndivo vari kudya vana. Ndivo vari kudya mimba. Asi izvozvi une shoko rawakaudzwa rokuti gore rino ndiwe wapa jana. Zvanzi ndiwe wapa jana. Saka wanditsvaga nokuti wakutya jana. Wakutya kuenda kumakuva. Ndinotedza handiti nditaure amai vanogara vasina chipfeko chemukati. Asi iriyo mhiko yavakapiwa. Mhiko yavakapiwa yokuti kana voda kurima vanotanga vafamba mumunda vachirasa mvura yavo. Vachirasa mvura yavo. Kana pasina kuraswa mvura hapana anorima. Ndaoneswa mbeu dzinonyikwa nemvura yemunhukadzi. Ndaona dzichidzvarwa. Ini zvandishamisa. Zvino baba kudenga handiti nditaure newe ndikuyambutse sekuuya kwawaita. Ndaverenga mhuri yaberekwa vanhu vari vapfumbamu. Asi chandinetsa ndaona sare vashanu. Paushanu hwenyu iwe wakamira wega. Vamwe vanava vari kuti aiwa isu tinomira namai. Saka rega ndikuitire zvandakamboita. Kune vamwe vaiti mai havaroi. Asi ndivo vakazotenda vakauya pano. Nanhasi vari pano. Varovo. Varovo. Harero. Kuroya kurambirwe munhu. Amen. Nokuti kana yava nyaya yokuroya anoponda akawanda. Hamboti vana vangu ndakundoponda. Hakuna anoti vana vangu ndakundoba. Hakuna anoti vana vangu ndakundoroya. Asi anoenda oga. Oita zvaanoita oga. Saka tine vana vazhinji vanoti mai vedu havaroi, baba vedu havaroi. Zvino ndine umwe akataura neni wekuShurugwe. Akati ndanzwa zita ramai vangu rataurwa pakirabhu yevaroi. Paya pakataurwa kirabhu yevaroi paya. Akati takuda kutouyawo ikoko. Zvinorwadza kunzi mubereki anzi muroi. Ndikati aiwa huyai makasununguka. Huyai kumusha wababa. Ini ndinomupedza zvose. Varova vose. Uya uone Abhurama. Uya uone Abhurama.
pano. Buyai kani wasikana mamanya kudaro. Buyai kuno. Yo kuchenjera. Manya hii. Madairi acho anaita kuyabuke. Babati ndikuyabuze yote. Uri kuchema. Misine mazua. Siku neska. Hamuna mfaro. Wangwishe. Neska. Hamuna zororo. Mukati mwa moyo wenyu. Muri kuungudza. Ndawona musina rugare. Ndawona hamuna rugare. Ndiri mumusha wandapinda. Asi mumusha uyoyo. Yakatsika marinda akawanda. Yakatsika marinda akawanda. Asi marinda zvaanoita ndezvekuti izvo vanhu vakaungana vachichema voenda kuchinyaradzo. Pavanoita chinyaradzo vanhu vachibva pachinyaradzo kunocheme vanhu vaviri kana vatatu muchibva panyaradzo. Jema impata shungu zenyu ama. Yona kuti dzipere nasi. Ini ndiko kubereka iyi. Ndiko kuisai mubereko ya baba. Amen. Jehova wandituma kuti ndikubereke iyi. Ndine musha wandasvika. Wandakatsika makuva akawanda. Asi mushawira vadongo. Ravadongo. Ichokwadi. Mushawira vadongo. Zvandisiririsa. Ndaona vanhu vachitanaurwa senzungu. Ndaona vanhu vachitanaurwa. Asi pamakuva pandakatsika pabuda nyoka huru. Asi nyoka iyoyo yakusvipirai kumeso kwenyu. Asi zvayakusvipirai kumeso kwenyu ndikaona ubofu huchiuya. Ndikaona ubofu huchiuya. Baba ati ndikupei meso. Baba ati ndikuchengeta pamusoro penyika pano. Zinyara dzeyo baba. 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 Yona kuti shungu dzenyu dzipere. Kuchema kwenyu kupere. Ndarambidzwa kumazuva kumakore. Baba ati ndikurambirei. Baba ati ndirambe. Nokuti kumazuva mapfupi ari kutevera mashomana. Ndaona muchichema. Makabata box.
Anditi Tawanda wangu. Tawanda wangu. Tawanda wangu. Ano ndia akaisa muromo parutivi. Ichoko ni mwana wangu. Muromo parutivi. Nebaro. Wandaona. Pakati pa musha wenyu. Wapi wa ubofu. Osipirwa nenyoka. Mwana wesu kwa muromo parutivi. Imimi pamuri papo. Mudumbu msana na chifua chenyu. Amusiri mutano. Manga maiswa bajana. Kuti kuseri kwa Tawanda. Imi ndimi mugotevera. Ndava mukati pa musha wenyu. Amufiwa ne munhu umwe chete. Ichokwadi magore. Asi zviretika vanhu vabva pachinyaradzo. Pamusoro penyika. Ichokwadi kuyambutse. Ndainzwa mhere yako. Ndanzwa kuchema kwako. Baba ati ndizo kuchema kwako. Sekera mauya pamusha uno. Kanai mauya musha uno. Munosangana na akanituma. Munosangana na Tedzi Maikoro. Zvino wanditubira wanditi. Tiyambutswe. Unowana kupi mwa mcheno wakadai? Unoriwana pa isimba rakadai? Naye mdhara wanende kuchena. Muri pano era? Munoriwana kupi simba rakadai? Muri kunamatira muri kupi? Simuka henyu mumire mutirwi. Ndoda kuti mumire netsoka dzenyu. Kana ndichitaura nemi. Ini ndini mudiki. Imi ndimi mukuru. Nokuti munenge mune hongu kana kwete. Saka ini ndiri mudiki pamberi penyu. Munonzwa mashoko andiri kutaura. Hongwishe. Baba ati tiinde bvunzo dzonakidza mani. Dzichipemwa nemuridzi wadzo. Dzinonakidza mani ndebvudzi. Dzichichengetwa nemuridzi wadzo. Hadzinakidza here naye baba. Dzinonakidza ishe. Kana mofunga kuti dzakupemwa kumurutivi. Zvino kana mofunga kuti dzakupemwa kumurutivi zvinorevei? Zvenge zvakatokatyamadza pasi nekudenga. Saka chii chiri kuitika? Tinotonzwa mazwi kune mishe. Hamusi kudanitaurira chiri kuitika? Munani pano? Tine mhuri naadzimai namai vangu. Ndinadzimai namai vangu. Ngavasimuke. Nai baba. Kukubvunza kurati handisi kuona. Hani mazvinzwa. Avasimuka ndiani? Ava ndisekuru vangu. Ndisekuru vangu. Uyai kuna adzimai, uyai. Ndivo vane magiraza. Imi mune magirazi futi. Odana naika. Regai kufungira kuti mukadzi ari kuhura. Ndakutadzirai. Endai kumwe kwamunodakara ndakutadzirai. Parikomuri. Ndoda kuti munyasondienzanisa nenhau iyo ishe. Iyo nhau yoda kuti munyasondienzanisa nayo. Andimata musikuona muda nditaure. Andimata musikuona muda nditaure. Andimata ndisikuona. Andimata ndisikuona. Saka ndakutaura. Saka ndakutaura. Amen. South Africa. Tedzi wandituma wati ndikuyambutse iyi. Amen. Achinditizo. Endai mundodanana. Endai mundogara mose. Zvakanaka. Musingaise mashoko amuri kuisa. Amuri kupumhana. Amuri kupumhira maya. Baba ati ndidaro. Pamusoro penyika. Ndiwo mashoko ababa. Kanai ndikamawedzera. Ndakuputsa musha wenyu. Iniwe ndituma wanditi. Nditaure zvakasiyana nezvamuri kufunga. Kana kuti zvamuri kuziva. Baba ati ndizvo. Nditaure mashoko iwayo akadaro. Zvakanaka, teerera mwanangu. Ndinouya baba. Teerera mwanangu. Ndine mashura ekuona mudzimai Anoti kana orima. Haana nguva futi yekukurwa chipfeko nokuti haachipfeki. Haana nguva yekukurwa futi chipfeko nokuti haachipfeki. Anopinda mumunda orasa mvura yake. Anopinda mumunda orasa mvura yake.
kuti agokowa izo zvandishamisa ndaona mudzimai unodya vana vacheche nemimba mai vako vanoroya ndinoona vachitonongora nyama dzevana vacheche vachitonongora pamusoro penyika kuti unzwisise zvandiri kutaura. Zuva rakafa baba vako mai vako havana kuchema vaitofara vakatodedza masawiro avo kana iya inonzi speech ndanzwa vachiti ndinofara kwazvo ndava munhu akaiswa naMwari nenguva yake asi vanga vasingati Mwari vaifarira nguva yaMwari kwete vaifarira kuti vaisa murume pajana nokuti jana ranga rava ravo rokuti vadyevo murume wavo vanova baba vako vakadya vamwe vana kureva kuti maguva 5 andaona mukati memusha wenyu ini zvandisiririsa zvino vandituma vanditaiwa ini ndiri mheni varume kana ndofamba pasi pano ndiri mheni inorirudza ndakati ngavatumire mazizi avo kana vatumire mazizi ini ndinomaita huku varume ndakati kana vatumire mheni ngavaitumire mheni varume ndichaita mbaura ndinoidziya moto varume zvandakaita pangundu ndakavataurira varume nemadzimambo tikati vakuru venyika ino tisvikewo mumusha wenyu tisvikewo munyika yenyu ndapiwa mureza nababa wekutonga nyika ino kana ndotaura kutonga nyika ino ndinotaura kuparadzwa kwevaroyi iyo baba vanditi kwete amai vako hatisi kuda kuti vaende kumarinda atoda kuti vakutsvake vati ko wakaenda kupi wobva wauya naupano baba vanditi uye nawo pano vane zvikwambo zvinogara mudzungu ndava vane zvikwambo zvinogara mudzungu ndichitaura amai vanoti kana vana voda nzungu ndivo vanokanga ndivo vanopinda mudura vega varovavo iwoyo mashura ndabuya na Judge Michael noda kuti gore rino mukadzi wako apire wakawaramwa usade kuita mimba woti ngatigare takadaro wasvikamuchira ino baba wati kwati neni madzokwana rini kubva nhasi February uye pano nikamuchechi ndakapa zita kanonzi Michael kachaprofita kari maShonaland Central wazvinzwa vandiri kutaura ndakataurira mumwe mwana ndakazosangana naye kuSouth Africa asi vhidhiyo yacho ndakakupai ndakamupa nedheti rekuzvara mwana ndakamupa nedheti aita 9 years asina mwana ndikamupa nedheti varovavo saka zvinoramba nei ndine vana vanotifarira kwazvo ndinoona kumafacebook nekumawhatsapp nekuYouTube vamwe vachitora profile yemuviri wangu vachiisa mumafacebook avo vachiisa mumawhatsapp avo ndine mwana wandabvunza kuti wakambondiisawo paprofile here akati hoi ndimi wandakatoisa ari kupi uya ndigokuradzai kuti ndichikuona iyi kuti we uyu anoda mweya mutsvene
Uyu ari kuimba neni? Uyu ari kunditera sumuka mwana. Uyu ari kunditera. Mira ko ipapa. Mira ko ipapa. Chivara batani. Chivara batani. Ndine mkomo wangu ari paro. Ndine mkomo wangu ari kuprofita ari pa roadway. Mai vangu vakanga vari muRoma. Saka kwaiva na Father. Ainzi Father Gibson. Saka muchidimbu vaiti Father Gibbs. Vobva vati ndakumutakura kuenda naye kuItaly. Mudzimu weikoko mazi mudzimu weikoko kumusha ikoko anoramba kuti vana vaende kunze kwenyika. Ndobva vatera mwana akanomutora pamudhudhudhu. Vakati hakuna kwaanoenda. Kurambira mwana kuti aende kuItaly. Vainzi Father Gibson. Vandovazvinzwa. Saka vako vari kupi? Gibson. Vari kuGokwe. Wati ndiani wako iye? Ndikuningira baba sara baba no. Mumwoyo mako nepfungwa dzako. Mumwoyo mako nepfungwa dzako. Baba wangu wakafa sei? Unenge uchiti baba wangu wakafa sei? Ndoda kuziva kuti wakafa sei? Ndoda kuziva kuti wakafa sei? Vakaburitswa mweya. Vakaburitswa mweya ka. Handiri munhu anobuda mweya. Handiri munhu anobuda mweya. Ndokuti hanzi afa. Ndokunzi agodza afa. Sandizvo here? Sandizvo herezo. Profile yangu yakukuyambudza. Ona profile yangu yakukuyambudza. Kapikicha kaya kaungaisa pafoni. Kapikicha kangu kaya kaungaisa pafoni pako. Nasi mangwanani anasi. Nasi mangwanani anasi. Waisa message. Waisa message we? Ndiri munzira ndiri kuuya. Ukati ndiri munzira ndiri kuuya. Ndovandaenda kuFacebook. Ndovandaenda kuFacebook. Ndovandaona pakanzi Makaripe. Ndovandaona pakanzi Makaripe. Mwana ari kuuya kwandiri. Ndikati mwana ari kuuya kwandiri. Ndokuona ukaisa profile picture yangu. Ndokuona ukaisa profile picture yangu. Varovo. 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 Iwe uchikutamba. Iwe unenge uchikutamba. Ndakutokuyambudza. Yakutokuyambudza. Asinyaya huru. Babati unofanira kumushandira. Babati unofanira kumushandira. Unofanira kushandira Mwari. Pamberi pako apa. Handisi kupembedza. Unofanira kushandira Mwari. Asi mweya uyoyo urikutera newe. Mweya wa Gibson. Oda kusiya uchipondwa. Hayi unonzwa mashoko andiri kutaura. Wangu ishe. Kubva nhasi enda undoda mukadzi wako. Usada umwe munhu. Chero waunoona kuti uyu haisingu chaiwo. Yataura kuti singu nei. Utatu. Ndakutadzira here mwana wangu. Bati tinoona mali. Toimba Hosana chete. Ndipo kuratidza zvandoda kukuratidza. Zvandakaitira mwana ari paSouth Africa. Akati ndiri kumhanya. Ndikati aiwa usamhanya Butseke iwe. Akati ndoratsananguro ndikati Butseke. Saka ndobva ndamuti chitora dotare Wairo. Sunga majira. Chigeza. Chenda unoisa mbama wako kuSouth Africa. Chipini kuona mpurwa une miswa miviri. Musi wekutanga mpurwa wakadisapia. Pechipiri mai vaklina pafiriji. Ndobva wabuda miswa miviri iyai inoshandiswa nevaya vanoita vana Sandavana vaya. Inenge ichinzi Sendavana. Yoshandiswa nemishonga dzayo. Iwo wakuita mari. Asi vana vanenge vachisendwa. Wanzisa. Haitombori Bluetooth. Ishade chaiyo. Unosara usina kana mwana wani. Saka ndo zvaida kuitika kwaari. Saka ndakaona umwe wako ndiaprocha. Vachiti mudzunyu uri kupi tiri kuuda. Vakaofa mari dzinotyisa. Ndikati aiwa. Mari ndoida chaizvo.
Asa ndikatambira kuti ndikupe mudzinyu une miswa miviri. Ndakatambira Mariyo. Ndikatambira Mariyo. Ndabvuma kuti mwana wako afe. Ndava neropa mumaoko. Baro wabo. Baro wabo. Mambo tanga pa 5,000. Mambo tanga pa 5,000. Ndikaguma yaku 15,000. Ndikachera mukati 1 million. Ndikachera mukati 1 million. Ziri nane ndichove Basco. Pane unzi ndakupai dzinyu iri kuti mutoita mari muchiuraya vana. Baro wabo. Saka ndo zvandoda kukuitira. Wazinzwa? Kana ndapfugama usanonokerwa usakurumidza. Sira kwandiri. Usanonokerwa usakurumidzirwe. Sira kupi? Kwandiri. Ndapedza newe. Ndikwazise. Ndatiune chipo cha Mwari. Chinofana kushanda mauri. Ani wazinzwa? Fukuta kumesa kwako. Maoko aite maviri. Wogara hako pasi. Wotazire kudaro. Ndaurisai. Yesu saka rubatsiro baba. Ndiwe sabhukero. Wangu. Saka wakambomba mwere mukano wokuti torai usabhuku. Saka wakambopa mwere mukano wokuti torai usabhuku. Wangu makore 3 chaiwo. Hapana akatora. Hapana. Asi wakuda kuurayira usabhuku. Ichokwadi ichocho. Ndokupikwa ko. Wamudzimurema. Mudzimurema Joshua. 3 years muchidzitora usabhuku muchiramba. Wane munhu maakuita makakatano mutauro. Wane munhu maakuita makakatano nemutauro. Ndobva watokuisa chitsinga chetsono. Kugumbo reruboshwe. Gumbo rako reruboshwe. Pane zvinoitikamo. Wangu ishe. Saka ndose ndichaura nyaya yamai vouyo. Yandibata skuru. Sei yakubata iyi? Yejesu sevabere kufanira kumirira vana. Kwa ufungo wako mai wako. Ninafunga ishe. Unawafunga nenzira ipi? Kufamba kuti chisakane zvikasiyana zvinosinganyira zonzisa kuti kufamba sei. Oh. Ndizozvo. Ana ndizozvo kuti mama wanoroya aiwa. Aiwa. Asi ndaenda kusaidhi remakuhwa. Zvino nyaya ndatumwa naJehovha. Inoda kukasikwa. Ndarayira mwana wawo. Ibvise zviri pamusha pako. Nebhirangu iyi. Topfugama tonamata. Mhepo yobuda. Ani mazvinzwa. Ima sabhuku. Wangu ishe. Inyaya yeko imba here iri kupi imba iyi? Kuwadzana. Ndiani kwa munhu wechikadzi ari kuida? Ndimai guru mudzimai yamukoma. Ari kudawo imba iyoyo. Wangu. Ndiani kwa imba yacho? Musitende ngari yamukoma ndovandapuwa kuti ndivake. Saka ima waka uya kudawo. Usati chita ownership change ndo pakazoita dambudziko. Ndo rufu rwako. Kuti usabhuku wokuurayisa. Imba yawakavaka yokuurayisa. Kwete. Ndinote. Ndoda kunamata newe. Sabhuku ndoda kuti munamate. Mazvinzwa. Amen. Endai kumashure.
Magari uri pano. Magari uri pano Ndiri pano. Baba ndikuyambutse. Ndiani ari kuona murume wake akafa? Achitouya kutouya chaiko kuita bonde naye. Ndiri pano sha. Zvinosiririsa. Ndazwa tsitsi pamusoro penyika. Ndazwa tsitsi. Zvirokwazvo zvakandiomera. Murarikishe sanda yao kuti muzondibatsirawo. Barabare! Barabare! Haleluya! Zakaoma. Unaona wabereka. Hawana kuna. Baba wakatiwa wewe. Baba wako wachilaba usiwe. Wakaenda kuburuka. Baba wala mtamajua. Baba wako. Baba. Ndichokwadisha. Nilikuona murume hapa. Asante ngaita sei. Apenga. Ndichokwadi vakapenga kwemazuva mashanu. Murume ndo baba. Serwa kupenga. Ndiani mwari kuzwa kuda kupenga ari pano. Haikona kutika ndikuyambutse. Unenge uchingonzwa. Taura manya. Taura wega unokangaro. Haikona kuzoya kumarainu. Denga ndadzosera dare kuna baba. Yakuna mwanangu. Unonzwa chii? Zvakanaka baba ndikuyambutse. Tinotenda. Afrika. Kada ndikuyambutse mwanangu. Ndaona mashura. Perufu hwenu. Tokwadi mzimba kuda kufa. Kwa muna akutizo. Dofa irendisina. Umwana ngachiona mazuva ake. Kuti asina kuita zvakanaka. Sondo mwingi wamavese hondo mwine mazita evana venyu. Mwana kale ndayakuibate. Yapedza kwambo zvomusha wenyu. Vapenyu vakafa kuvakafa. Amen. Asinyecho kwadi yekuti iri kumusha kwenyu baba venyu vatora zvikwambo varairana neng'anga dzavo. Zvikwambo zvakati hatidi kusheya vakadzi. Saka vezvovaisada kuti murooro nopedza ati aiwa ndisunungure iyi. Hamungaite mukadzi wechipogo. Hazviite hazvigoni. Famba uya mugwadza mune vamwe. Handi wakudawo wako. Wabvise! Wobhororwawo. Amen. Ndinotenda chenenge ndasunungurwawo veduwe. Basta. Nenge ndasunungurwa ishonenge vandiyamura. Ndinotenda. Handi wakuda rume bapinda mukati. Vakuda vakadzi vaimapinda. Pakasikai. Ozvi ndakagadzira gurupu remabhashura.
mabachura arorane. Mura wangu anenge varora na vanoya pano namatira pano. Ndiri pano tese. Amen. Besa kidogo. Wale osikomana zetu. Ukaona mwana asina shamwari. Ukaona mwana asina kana shamwari. Atikambokuradziwa kuti aiwa. Takadzitese. Pane mamhepo. Pane chi. Mamhepo. Kutanga zvupiro muri kunonoka. Hadi mazvizo. Zviripo. Vana vacho vanonakidza zvikuru. Vari kudanana imomo. Varova vona. Ndochitenderoka. Chitendero ndo zvachakaita. Vari mazvinzwa ere? Vanhu voonana zvakanaka. Izi takaisa maziso emweya mutsvene. Pane chakaipa ipa. Haikona kugara kuchida murume iwe. Ai. Unosara. Wamtata Afrika. Baba
Emulenga, ono emulenga ina maikoro. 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 Emulenga, ono emulenga ina Jirema,
Ini ndakafane chure tete vake koyacho dzani anoda kubudirira kuchaita seiko. Ini hatirorwi isu tinofane chihure tinofane edzi koyari kurambirei. Chamuvaraidza pangocha chii chamuvaraidza patunhu tuchena. Amuradafa chihure ere ari kuramba ndochahure ini tete vake ndohuda kafandi chihura akatodza ani akato ari kutipedza nekutifumura futi. Imi ndisiyai nguva yareba. Imi akuenderera chaitika zvokuti ahure. Aiwa akatodza ani zvese hadisei. Imi izvo zvakunamata. Imi ari kurambirei. Anororwa kuti adi achate abudirire timuombere isu ati Zakaria
Zakaria
Warwad wanene kuye kwa muda jaidi kwa mwana kujede se jaune nige Sando bokta. jaune Chino ngala rumba akari. Rumba. Hai. Dogo daya nanifanya. garambane kudi kimo jaune da Dongo ta ango da chipambi. aite ure Taro. Orang ni go jaune kamda siya mana ita ura Daramba. Siya mana sa ura. Awo. Asatata. Basa chene. Manje swapira na. Atale pano ndiani. Dosi. Asa utale pano ndiani. Wakwenda tawe nani? Ndakapedza vese. Basukuru wangu vese vari vatatu. Makapedza mchiteko? Ndichitei? Ndodana. Maudana kana chaanoita. Kana wani. Muchivenza? Gariko. Murumbori arikoni? Buya vangu. Ndakamurera kai. Saka muri kudei? Saka muri kudei? Ichazo unoda nokurumidza varume varipo takupa. Varume? Unoda kai? Inini? Iwewe. Ndozi choro kai. Varapa. Inini? Isso. Ndovabvisa. Ngabviseka. Ndovabvisa. Kuseka nhamo dzorugare tirega kuseka. Mukomo kakangwarisa. Andopedza yarume nobvisa mabhurugwa. Hayi ndokupedza varume mobvisa mabhurugwa. Uriti? Choro. Mukomo wake ndiye akangwarisa. Ngatimbe yedu.
Ganimero Baba. Ganimero, Ganimero, Ganimero Baba. Ganimero, Ganimero, Ganimero Baba. Ganimero, Ganimero, Ganimero Baba. Ganimero, Ganimero, Ganimero Baba.